Aiwa, fanomira, fanita weta kuifanita zatu. Aiteko. Atira kuno. Ndemadu. Ndemdali matsira si. Bana ukuta si. Hapana bwana, ndacho pano kugeza but ndozozura ka oilers. Wona maoko kwa usabuda. Kamwari, Abakaro ajakalazi. Yaro colors. Apa ndika nasi. Ndika nasi. Ndatenga isecond hand ndatenga ne uyu. Ne 350. $250. 350. Ono. Ndambotapura musika kudesuresu. But kani china kakabharuka futi. Kana kugadziriswa. Aiwa. Kudaiswa. But kanoroeka kakadaro. Basi ndindi muna noshaya nyaya kana kuwana nyaya anozeka. Alright. Ndingotaura. Just ngo Yeah, freelance. Singabatsire zvakanaka ndoda kuona mashikotaura nhasi ndisvika mangwani. Ramba kutotaura zvibatsira. Ndinotashira kubatsirwa nemunhu bosi munhu akwanisa kubatsira bosi. Iye asitapedza kubatsira wamari kutanga kubatsira. Munhu anofana kumira nelife yako nyevera. But madays ane hausubati kaenda. Ndiripo kupesana chete kuti ndikaenda ndakadai ndodzoka nekusave mapesi. Ndombobuda napesi mapesiwa. Ndingotsvaga machini. Pane mapesi job anobhadhara ipapo. Ipapo. Naso waita mari. Nasi ndabata $5. Yeah, waiti sechi. Nasi ndasipa. Ndochengetesa madhamu. Madhamu wako wakambopa madhamu mari. Ndowapa mari. Wakataura kuti upe mabhebi mari kuti. Ekuroti kanongoziva kana ndongokabho ndo at school now daiso ndiwana unombojamba. Asi ayazvisepo. Kuma umuzvawapa mari. Amomza vazoipa mari boti nini zviziva kufungira kuti ndinenge wakuita zviruba kana kuti iwe mari unotadza kuti uziva kuti mari chendikuona saka nini ndongo vanzotenga chiri kana something chekudya like chingwa nemazai nikamukaka kedu kemaplastic chebreakfast but ndinowanzozviita paweekend ndowanzoita izvozvo. Alright. Weekends akuti every weekends weekends kana ndakaita mari wakaenda ndakakwanisawo kunda kuti ndawatengera bosi ndida watengera but ndikawana mari yacho kashoma uzonotenga nekuda kwemafaro fadza njiri ticharipa papo ndotombonu tizvangu paipe pakandona ndiri paipe mukati mana maiterese mana sari ndombotenga 1 super 2 ndati ndakuenda ndikudzoka chiti imwe mari dora ripa mari ime manje manje ripa 7 epile yakoma masera 7 bombe ara ripa 7 kana upa 7 waya unenge wakatoita ndatuma 7 saka uda 1400 bonds utotoiverenga totoikaunda yes aina ndrambe inini chandakatoira wakaikwate kana kutenge ndoita madhiri tumanya iyo agara ikoko ona imwe atinanga unza kunoku ndetse kunoku takaiverenga imari iyo ndada kuverenga 100 verenga mari 100 200 ish masani ma 20 bond manje imwe yacho panguda uyu paita imwe yacho imwe yacho yes aya takaenda manje zvinochita serious amana manje botanga dzipete ngadzisa azoshuwa tikumanyira ubu niyebera mana apana kwati kuenda apana kwati kuenda tito zvafana kuti amdana tunomasose ndambo verenga masolazi ndimbo verenga gauro rangu vangu inini nechenyere madi ndakubirwa zvamai manje ndofunga mamzana mazvichika kuti zvekudaro but nditeibata vese mani karambe kuti ndikaramba ndoiwane aiuya imwe bozi ndoya inondipoto ndione zvinhu zvandikunichida waiza kana dotenga kana supa yangu kandoa mari nyeba ipolisi sikana zvokunyeba inonokwereta nemuromo ndonopiwa nondiiwe hazviiti kana kuokeya kuna munhu akwanisa kukwereta bozi chiverenga chete but madrisi afungori kana wali pabundu rezo panganondadza kusvika masiku mwacho bozi una mati nauti uiseoneka dhora wamazviremerere zvipo nduna mbedhora
Bedhora yekuti paanenge kakuremerera nebunduka nebundu Wadzera sechiyezo Aiwa, ndombira rakwanja futi. rakwanja iri Rakwanja naringirira. Rari zoshairwa namuzi. Pana nedombiri dokugira. Magaizese odombi aumana Dombi. Pana nedombira. Let's go. Jingwa shaid nojo. tingoti ponozi Nojo. Diri. Mana ayewa. ayo une maridhi Dai se dura separate. Mendi uno. kare ipapo mindi unouya kati Iro. 5 duri. Fa saka. Mupe 5 years. mbe 5 iyo Ayo. mbe 5 iyo Yato 5. Yaka kunoko. Eh. Yes sir. Nogira 5. Yes sir. Ah, dia kwezi. Yes sir. Yes I receive for chungu. Amanda man. Amanda 5. Apana turikuona 5 yedu. Yedu. Ndizozo. Yes sir. Ana vini. kusaka uchaverengeri Akabla kujuma nasi changa. ita Saka mangwana mo. koye ngaiverengwe kai Andibwikaona amana 5 noboisa pakanaka ingumwe. panodziya Panodziya mabhoni changa maduna. Ndozvishuwa. Iyo mari uzoti mari abona munhu alifamba mari. Ana manager anozomurwadzi wananzi madhimisana achimbokupere mari. Manje msuwe ndakatengera court. Iyo wanzi wapiwa tikwini. Confused anatsi. Ndiani. Andina. Mario. Yaramba kuenda pakanaka. Yaramba kuenda pakanaka. Samani ngoisanganisaze mari. Mutsaga angataura zvarutaura zvisina. Andisi. verenga mari Yese ndio tunoti yese mari. Olino. pamuziya mudhara waona pasaidi pako Uya ndomuze first time yangu muno. upi Ndala munoziya. Oh. Saka uchinika singa all the time. Yamdala saka mdala adzuka. Ndizo kamana. Ndazo nkatwa mungu. Ndala. Wapita kaunda. tanga wakatwa mugozo kaunda Yes, I'm the fast. Every time. Amana pango chete 100. Big up. 200 Kama ndangu ndesa muungwa ndika. Ika 5 ayo amati ngatangiza iyo ka 5 mutanga. You want to proper. 5 tangu mutanga ndesa pakanaka changu. Iwe. Baboni peze ngoni ka 5 kachipepere kani miko kati. Yes. Ana meji. apa meji anengada kukumbira Apo watata nekuzita temisi. Tseke yona munde de munde mfana. Meji akachwa. Amanda kuverenga. Ojezera watenga $3. 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 3 wire, 300, 320, 340, 360, 380, 4 wire, 50 cents. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 200. 1, 2, 3, 4, 5. 300. 1, 2, 3, 4, 5. yadhura kai Radhura kai. Saka padhura itikubvisa 100 bond rita 700. Ndeti komachi mazuva mazwano ndio kufamba nowanu. Tikotedzerawo riterese. Yes. Anwaisiya. Kutangidza. Iya pane ma50-50 apa. Tinofanira kuita $2 kati ino muchana 2 wire ichi. That's 300. 400. 500 and 500, 600 and 630. saka nhasi zvako zvadzora Nearly 7. But that's 70 bond. Yakangodaro. Total. Total zvamareti zvazvevano. Zerita zvina basa. Mari ndio yakakosha. aukakwenda kugara pasi Imani tadombo. aya gara pasi kana litrate Aisa ndai mumwe. Aziya. Ndikado pasi rangu. Apa everything abanda. Ndinda safe mana.
Mwari hanzi zvangu zvaita tozotenga leta iwe akuna mana kuti kana kuzve kumbonoshanda shanda ndakukwanisa kunoti ndampare kunoshanda even kuna apa ndatiba mtsari yangu padini ndonotsvaira chi kana vandimuza mumusika medu muwarimo dai so unokosvaka kagraft kengoti ungonaisana pashedi wemunhu wonguti zvinhu zvatangawo pane pari clean ngoti andishai mari apa pane chaunyanyoita chakawanda ka nazanasika but ayo inyakuti hapana munhu ari kuvhiringidza zvinhu kana meja wacho ndombotya nhasi asvite zvinhu Gweja asi mati meja mana meja daumpai mugo umeja aiorokaswa icho ayakuona anoona opiwa imogo uyu ndindakamudzisa zvemunda ndikuzviutera mazuva ano amhene nenyaya yemunda ndaurambi prasikaurondinakwe andiwandere parangwe tenda zvawapiwa itanadzo ndikapiwa ndopachi mumwe haisinyai kuonana bolinja inye munhu anogara aripo unogonosipo iyevekablango ko bolinja apiwe ndomanika munhu bolinja zongokwaniswa pabolinja udaumba mari imogo pepe tadatobhema pepe awaraiti bo andika wakaenda ndakaenda mudhara unombomutsa ndiani anonzani ndanonzani digital elder Teacher elder, my name is Mado. You should have a baby. anditi Mad. Yes, I'm on a respect.